Right. Ini ndinoitwa madzibaba Mateu Jia. Ndaz taura ndichiti madzibaba Mateu Jia nekuda kwechikonzero chokuti vazhinji vanoziva kuti kuna vamwe madzibaba Mateu variko. Tese tiri kubudiriro asiko zvine zvinhu ndiri kushanda ndiri pa Glenview pa Area 8. Nekuda kwechikonzero chokuti masita akanga asangana afanana. Saka nauya ndinayo kuvanhu kumhuri yeZimbabwe, hatingati mhuri yeZimbabwe, tingangoti kuvana vepasi rino. Ndiyo kuti tikuziva kuti matambudziko arimo munyika. Iko zvinezvi ndiri kushanda ndiri pa Glenview pa Area 8 pa number 7293 muna 95 Crescent. Nguva zhinji ndiri kubuda ndichienda nzvimbo dzakasiyana siyana. Ndiri kuenda kuna Bulawayo, ndiri kuenda kuGwanda, kuna Esgodini, Cholocho, Dabazinduna, kuna na Inyama Irofu. Ndiri kushanda navo mandevere ikoko. Nzvimbo iyoyo ndakaona sekuti mweya mutsvene wamwari vanhu vashoma vakanga vachisvika nzvimbo iyo nekuda kwenhau yecommunication, asi tinozongofemerwawo umwe uchenjero wekuti kwanise kutinge tichitaura kuti vanhu vagone kuporeswa. Tiri ipapo tikuziva kuti tiri mulockdown. Zvichokwadi ndofunga muri kuona masiki iri yandakatoisa pamuromo pangu iyi. Imasiki yekuedza kuti tikwanise kuti tinge tichiprotektawo upenyu hwedu hwokuti tisakwanise kutinge tichizadzana kana kutapurirana zvirwere zviriko zveshuwa. Asi tiri kuti kune vamwe vanhu vane zvirwere zvakasiyana siyana nekuti vakaonawo afektwa necovid-19. Iwo uinemo problem yauinayo, kukanganisika kwako kuri padyo. Asi tiri kuti isusu zvimwe zvirwere zvisiri covid-19, nekuti covid-19 hachizi chirwere chekuti chiri kutumirwa neumwe munhu, but chirwere chiri kubva kuna Mwari. Chirwere chiri kubva kuna Mwari ka tinongochinamatirawo kuti isusu kana pasina kodzero dzekuti chive paurika zvingomiswa. Asi kana chine kodzero chekuti chirikufanira kuti chinge chikuafekta, chinotongokuafekta. Zvizhinji zvingagone kutaurika munyika hatinei nazvo, patungoziva kuti covid iriko. Asi nauya ndinayo iri kuti iwo vane matambudziko akasiyana siyana, nometa whatever kuti chine chii chiri kuitika pauri, kana kuti uri kunyika ipi neipi, uri kuout of this country kana kuti uri kumhiri kwamakungwa zvakafanira vanhu vari kuna UK, kuna America, Germany, nyika dzakasiyana siyana. Even kana South Africa, tichitaura muno muAfrica, tiri kuti even uri kwauri ndinokwanisa kukuhelpa. Problem yako yauinayo ichikwanisa kubatsirika pane zviri kukutambudza, ndinokwanisa kutokubatsira zvakapera. Even uri ikoko haisi nyaya yekuti tinokwanisa kufamba, nekuti kuziva kuti kutravhera kwavanhu kuri kunetsa nekuda kwenyaya yecovid-19. Tiri mulockdown, hapana asiri kuzviziva. Lockdown iri kwese kwese nekuda kwechikonzero chokutiwo kana nhamba yedu ichiincreasawo zvinongoenderanawo nekuti zviri kufamba sei zviri kudii. Asi kuti vanhu musarwisane nenyaya yemashoko yekuti aiwa hakuna chirwere chiriko zveshuwa nekuti ndakaisa maski, nekuti hatikatauri kuti hanzi izvo. Tinozwa Mwari kutaura kuti hanzi muyanga opedze chirwere. Tiri kuti isusu ka ina handigone kumisa rufu rwemunhu nekuda kuti rufu mura waMwari. Kana Mwari ari atendera kuti unofanira kuti ufe nenguva yake iye akagona kusika nezuva rakakuti unofanira kuti uri panyika, ane zuva randoziva kuti futi unofanira kungosiri panyika, hatigone kuzvimisa. But kana achinga ari maproblems yekuti ari kukonzeresa kuti umwe munhu ndinogona kwasa kwako tinge tichiamisa. Saka nhau inhau yandinayo nhasi ndeyekuti tiri kutisanganidza nai neni ndichikusiyai ndakupai nhamba dzekuti vane shungu kana kuti vane mwoyo wokuda kukwanisa kusanganidzanawo nemutumwa waMwari vagone kusangana neni ipapo. Takaenda panhamba dzedu dzinoti 0773 377 398. Tinokwanisa kuti musanganidzane namadzibaba Mateu. Takaenda panhamba dzedu dzinoti 0775 316 888. Tinosanganidzana namadzibaba Mateu. Todzokorora tichiti 773 377 398, 775 316 888. Mutumwa Mwari aripo, ari kuvaka basa rakanaka rinoita kuti tinowirirana tichitaura tichinzwanana. Dambudziko rauinaro rinokwanisa kundiexplainera, ndoona kuti ndinorikwanisa here kana kuti handirikwanise, kana risingarikwanise kwarinogona kunge richienda, kana kuri chipatara ndokuendesa, kana kusiri kuchipatara ndokuendesa, kana richida kuti mweya mutsvene waMwari ugone kupindira, totangira ipapo tichienda kumberi. Asi vazhinji ndine shungu dzekuti even vari kumatebhelendi dai vaikwanisa kunzwa nhau iyi. Ndine mheta makumbo dzandasumudza dzakawanda, vane zvirwere zvizhinji, kensa zvakasiyana siyana zvirwere, hatingagone kupedza kutaura zvirwere. Asi ndangoti in short ndiri kubatsira vanhu vazhinji ndiri mumatebhelend, zvekuti ndichasvika nguva yekuti ndichakwanisa kuzokuudzai nzvimbo dzandichange ndiri kana ndiri muGwanda, kwandichange ndiri kana ndiri muBulawayo, kwandichange ndiri kana ndiri kuNyama Irofu, kwandichange ndiri kana ndiri kuCholocho, kwandichange ndiri kana ndiri kuInsiza, kwandichange ndiri kana ndiri kuEsgodini. Saka ndiri kuti mose vane matambudziko, uyai musanganidzane neni tichibatsirana pane zvatinokwanisa zvatisingakwanisi tichisiyana nazvo. Ndinoti kwamuri mose vanhu vaMwari, itirwai nyasha dzekuti mukwanise kuita shungu dzekuti mumbosvikawo mugone kutenda chakaipa nechakanaka machiona kwete kuudzwa nevamwe. Tinoti sarai murugare, muve nerugare rwakanaka, Mwari akuitire zvakanaka. Thank you. Tatienda madzibaba Mateu vanobva pamundoro kunoitwa kwaJia semutumwa waMwari basaidi tingorivaka tichingoitawo nepatinokwanisa pese kuti tifambire zvakanaka. Saka Mwari ngaakuitirei nyasha, muve nerugare.
Ngatidamwe.